Ini zita rangu ndinonzi Elvis Nyanhongo. Ndiri muzvarwa muno mumutasa Honde Valley. Project yedu yatinoita, the program ndakaiinitiate the program inonzi Macadamia Empowerment Grouping Association. Concept yacho inonzi mega initiative, inova nzira yatakatsvaga yekupedza urombo muvanhu tichishandisa simba remuti wemacadamia neimwezve iye yatinoti high value fruit trees yakafanana nehass avocado. Iseparate project yatiri kurana beyond macadamia. Toyazve tine lychees, tine coffee. Izvi zvirimwa izvi takazvitageta mushure mekunge taita tsvagurudzo beyond macadamia patakaenda kunyika yeUnited Kingdom. Tasvika ikoko takaona kuti kunyange mamarkets edu zvinhu zviri kurequestwa nemaglobal markets. So tadaro takaona isusu kuti tikangoconcentrata nechirimwa chimwe chakafanana nemacadamia zvinozodisadvantage murimi kana pakaita katrend kariko iko zvinozvike kuti maprice anomboita achidonha achifluctuate up and down. Saka takaona senzira yakakosha sei yatiri kuti isusu the mega initiative inzira inongwaro yatakafunga sei kuti no, instead of concentrating nechirimwa chimwe ukaone zviri zvitatu zviya zvatiri kuti high value zvine mitengo yepamusoro-soro, ukashanda nazvo zvakadaro panombodonha chimwe, it means kuti uchasara uchisurvive nechimwe. Zvoreva kuti kana ukarima macadamia yako haakutadzisi kuti urime kana coffee woisa pakati,